Ndandikasambiri pedaza mambo zvese zvandikataura ndezvechokwadi ndikanyepa ndichabatwa nemhosva Mwari aribatsirawo pamusoro changamidzi pamusoro idare ramambo Mutare inini muna 2020 sorry ndinonzi kuda kwaMwari matongo kana kuti jere ndakaroorwa kwamatongo inini muna 2022 ndakaona mukwasha wangu achisvika asi anosvikira pamba pangu akasvikira kwakanzela Mukana ndobva ndadaidzwa kwakanzela Mukana ndobva ndaenda ndakasvika ariko achiti sekuru kanzela Mukana achitaura achiti izvo ndakudaidzai mai matongo nababa matongo nenyaya yemwana wenyu asiru ane dambudziko rembere saka mukwasha wenyu wawe achiti ngatione vana baba vari namai vari kuramba kuti tifambire mwana saka inini wauya nekuno kuti ndiwabatsiridzei wauya nekuno kuti ndikubatsiridzei kuti mufambire pamwepo muite chinhu chimwe chete zvakadaro wakabatsiridza sekuru asi nekuona kuti ndobva ndatovaudza sekuru kuti sekuru Mukana mukwasha uyu mukwasha wangu nenyaya yake ungadai auya kumba but handicharambi nekuti muri munhu mukuru saka chiregai tiite zvawari kuda zvacho ndobva parongwa zuva rekuti tiendai munofamba sokuti mukwasha anga ati chero kanhasi kana mangwana kana izvozvi tinotoenda zvanga zviri zvefosi zvine nharo dzakanyanya mukati zvakatondinetsa ndikafunga kuti kumwe kuda mwanasikana wangu ari kurwara kana kuti handichatozwisisi ndakabvuma nababa deti roro ndakandavaudza kuti handina kana mari tinorarama nekurima ende chaiwa chirimo kwakusina kana chekutengesa takatsvaga mari yatakatsvaga yange ingori $27 yange isingakwani kana kuita chinhu mukwasha wakabva wafonazve kuna kanzela Mukana zvikanzi chiuyai muchiende nemukwasha mukwasha wenyu ati chiuyai tiende inini kuona ushoma hwemari yandanga tiinayo yanga isingakwani kuti titi tiri kunofamba tese mai nababa tichikwira mabhazi ndobva ndavati baba imimi chiendai sezvo mari iri shoma inogona kukwana munhu wani kuzofamba kuenda nekudzoka waenda wasvika paudhimu rako wakafonerwa nakanzela Mukana kanzela Mukana naafona wakavati izvo imimi kana muri kwanzi mukwasha wenyu vati kana muri kuuya musina mai dzokerai saka baba wakabva wadzokera pena ndakutarisira kuti ndichifone kuti mafamba zvakanaka masvika iri noti vaida unorara kumba kwemukorore mutauni kukata makosti etransport saka baba wakatodaira vadzoka vabva dhipi vakati ndiri kusvika pamba maimati wakataura achiti ankwasha wati vanzi kana mama vasipo hapana patinoenda mama ngawatouye mari yavo ndinai ndikati ko handiti kana kuri kufambira mwana zvinenge zviri zvokuti kana kuti paine zvataurwa zvemumushande ndizviziva here handiti kana mukaenda pakazonzi pakuda mai ndiripo zvakanaka tisarambi takamukira futi ndobva tafamba nechoka kubva kumba kuenda kuodhimuraka kuti tikate zvemakosti tobva takwira mota tonowabata padanga mvura 10 padanga mvura ndizvozvo ndobva taenda kuya kwanga noti tobva taenda kuya kun'anga kwawanga wati hanzi toda kuenda hanzi kuchimanimani wakatanga mbuti uchipinzwa kuchimanimani taenda takasvika ipapo bva takwira motika iyai nawo baba wake mukwasha nemukunda wangu ndobva taenda kuchimanimani tasvika kuchimanimani tadzika pamachongwe paya indasikakuzivi takawatawa kutanga kusvikapo tasvika pamachongwe paya mukwasha wakati chimirai pane pendoda umboenda tikati ayo tingadai tabvunza vanhu vari kungofamba kuti panewo here patingabatsirwa zvanzi aiwa mirai panapa hatina kuita nharo ndakabva ndati kuna baba ai tisaite nharo nokuti isusu maimiro yakaita nyaya iyi tiri kunga isusu tisu tiri kukonzeresa maonero ayo ndiri kuzviita saka tisaite nharo takasara takamira zveshuwa ndobva aenda fosa maminitsi anogona kwana 10-15 minutes ndobva adzoka iye chingi muchemwe akabva adzoka zvanzi orai chiuyai tiende ndobva tasvika taenda patasvika pane imwe shoko vatapinda yanga yatoriyo n'anga iyoyo vaingotaura pane zvayatataura ngoti nana matsamba takafambiswa n'anga 5 regai ndichidimbureki moti pakareba ipapo pandafambiswa n'anga 5 pan'anga 5 idzi hapana kana chinhu 1 chandakambonzi iwewe mai mune mhosva yakati asi mune imwe n'anga yakatosvika ikati mai maurirei nawo dambudziko renyu raingova rako iwewe nemukadzi wako ndiwe taigona kugadzirira ndobva yatirangurira magadzira ewaida kuti dai waita saka ndabva ndamubvunza kuti mukwasha ungadai uine mari here kana wanga usinako ndaigona kukupa mari yako ndadii
ndasvikaomba ndambosenza ndatsvaga mari. Akati mari yenyu imimi ngaishanda. Zvazviri zvokutonga inini ndini mwana wake, asi ndakaramba ndakapora zvangu. Ndobva tafamba, takaswera tichifamba svika n'anga dzakwana dziya 5. Ndobva tazokumbira baba wake, ndiye akazokumbira kuti inini ndaneta ndakuda kuzorora. Ndobva tarara pamba peimwe n'anga iko kuchimanimani ikoko. Tamuka makuseni kwasha wangu akati toda kuenda pan'anga iye takatanga kusvika, nokuti n'anga kuya ukakanga tichimbosara pana ndiri kudzoka. Ndokun'anga kwaida kuti titange zvekudzoka. Ndobva taenda, ndobva tasvika paya pane n'anga iye. Handichataura mune mazita kuti pamwe hazvizobvumiri, asi takasvika pan'anga iye nemazita dzese ndodziziya. Tasvika ipapo n'anga iye akatizvo ndikatokudhairektai kune mumwe anogara pamusoro apa, ndakudhairektai kana monoonerwa nekuti ini handina matsamba. Ini ndobva ndatomboti musene zuro ndakati kana dai maiva musina matsamba isusu hatisi kuita zvehondo, toda kuti titobatsirwe kuti zvinhu zvitinakiri. Saka munofanirwa kungotaura iyo nezuro yacho yakaramba. Apa akabva mutaura kuti same statement. Ndobva taenda kune imwe n'anga yacho iyona yekumusoro kwayakatirakidza iyo iyi pane patakatangira kusvika tichisvika. Ndobva tasvika ikoyo, ndobva ataura zvaakataura, achibva atsanangura zvaakatsanangura pamusoro pababa wake Shingu. Atsanangura maitirwe zvakazoitwa nezvakazobatwa pamwiri pababa wavo, wakagumbuka wese baba nemwana. Ndobva watanga kupopota, bvawapopotera n'anga iyi. N'anga iyi yabva yati ndagumbuka, chinoshanda chiri pandiri hachidi kushanda ndakagumbuka. Saka inini ndakugadzira inonzi back to sale, munharo yenechati. Ndikati bvaabvunza kuti makasununguka here kugadzira back to sale. Ndikati inini zvakandinakira nokuti kana ndiri ndinofanirwa kufa kana iri back to sale ndari kuti handingazvari mwana wekutamudzisa. Ndobva yagadzirwa back to sale, ndobva yaitwa zvikanzi ndapedza nemi. Ndobva tabuda. Baba wake Mushingi uyu akati izvoni mangwana ndoda kuenda kubasa, saka ndakuda kudzoka. Inino ndatoneta because ndakangobuda ndakangoda izvo ndakaita ndisina kana tauro kana sipo. Zvazvingoti zverafu zvisina kana respect yekuti awa ndeambuya mai vemukadzi wangu kana kuti umwewo munhu anofema saiye. Saka ndinoti pakataurawo baba wake ine chimwe ndakatoti zvaita neniwo ndaneta. Ndobva tatokira mabhazi patadzoka. Tasvika paswimming pool, nyaya yakabva yachinja mamutare. Nyaya yakabva yachinja. Isusu zvataurwa uku, isusu tata kuti pane zvimwe zvanga zvataurwa pane imweni n'anga, ndo zvatata kuti tichidzoke kumba totsvaga mari ndozotora mukwasha wangu nemwana wangu kuti tidzoke nawo kuya uende kunobatsirwa. Asi vakabva atanga kuti mochinoudza mhuri yese kuti mochinoudza mhuri yese kuti pane mhepo yanzi iri pane mwana wenyu. Tikati tinoudza mhuri yese kuti pane chashata here. Patatotanga kutadza kuwirirana ipapo, patangoparadzana isi pataenda umba. Tiri munguva yekuti regai titsvage mari tidzoke kune imwe n'anga yanga yambotaura zvinenge zvine musoro. Ndopi takaona samoni yakwaishemukana nayasvika. Ndobva taenda kwaishemukana, bvaasvika achitaura mukati medare iye muchemo. Zvikanzi izvo naye ndiri kusungisa ambuya wangu nekuti ambuya wangu wakarerwa kwambuya wavo. Mbuya wavo anonzi mbuya Jereka. Saka mbuya wavo wanga wakaisirwa mweya wekuti asaroorwe. Changa akaisirwa chinhu chekuti asaroorwe. Saka chinhu ichocho ndo chaakabvisa akaisa pane muzukuru wavo uyu kureva inini. Saka nyaya yandadzoka nayo panapa ndeyekuti ayo ini ona izi iye madzokera baba ndiyazimemba nyaya musikana Jerika madza mwana musikana mutuka ichi kutuka iyi mai na baba yako kodzeji newofe yangu ndikutadza kubata mwana inini nechi saka nyaya yandadzoka panapa ndeyekuti vakandisvibisa zita rangu vachibatana nabaluni Julius akataura ega mudare rino kuti ndini ndanichifamba nemwana vabereki vacho vakagara vakangoti baba ende muzvidimbu zvenyaya ndisikavebesi pavaitouya kumba ndiri uchiti ndowabirawo nyaya pavakatokwira vanini ndo nyaya iyi pano mwana atisungisa kudii vanini vakati mune zvezvimwe zvinopruvha kuti ndo vaifamba nemwana vasati vataura mudare rino vakati nini mwana ndamutaura kuti kana akutaura mudare azosiye pembereko. Tikati pembereko pakaita sei patatosiya patatoshamiswa takatosachidiskaswa kobanini vari kuti kudii
mwana unotaura nemwana kuti asiye bhembereko papi. Ndobva ndavati kuti mami zvanga zvakadii kuti kana kumachechi kwenyu kwamunoenda mukaonawo pamunonga maenda mondizwirawo kuti chii chiri kumboitika pamwana vanini vakadzana-dzana haana vakubuda pachena. Azosvika panapa ndokutaura zvidimbu zvinopuruvha kuti ndiye akashamba nemwana asati ataura pamberi penyu changadii. Akasvika panapa inini handina munhu wandisina kudaidza weukama hwemurume weukama hwekwangu kwandakazvarwa kwakazvarwa mbuya wangu kwankanana kwise ndakadaidza nokuti handina chanandi kuziva pane zvese zvavanga vachitaura. Vakasvika pana mhaiyo wavo vakasara rume pano akati wanazvo zvinhu awa murume nemukadzi wanazvo wane zvinhu. Saka mwana ipapo kubva ipapo ndakagumisira kuona mwana wangu pakauya mukosanjera kumba uri musi wa1 January 2024 ndiwo vanogona kutaura nemwana, ndiwo vanoita zvese nemwana. Inini handitauri nemwana, mwana wangu hatauri neni. Ndakati samai wekubereka ura hwapisa regai ndimboise text mwanangu zviri sei upenyu huri sei. Ipapo ndaitorwara because ndanga ndastroka nehypertension BP yanga yakwirisa. Ndobva paida ndipindura kuti ndingaita right sei imi makandisira chiro. Ndakabva ndati izvi ndakutowangira kuzvibaya chege ndisiyane nazvo. And from there ndandakangomirira pandakabuda chidimbwi pandakabuda mudare muno musi wapiwa muzouya kupowa feedback yekubva kwamukosanjera. Ndakati ndichitaure nemwana kuti mwana handiti wapuruvirwa here kuti handinawo chandinacho kana chandinoziva. Mukwasha wangu akabva amhanya pakati paadai siyai tichauya kumba siyai muda kutaurei zvehasha zvokuti ndakachema chero vabereki vangu varipo vakachema kunyange mai vangu vamwene vangu vakachemawo. Situation iri kuita ndakatombotaudzana naye haana kumbopa respect. And from there vakazouya mukosanjera kumba achiti akuda kuzobatsira mwana. Ndopa ndakagumisira kuona mwana ndopa ndakagumisira kutaura nawo. Imwe proof kodhi yacho futi ndekuti vakadaidzwa Tonderai Shamu. Tonderai Shamu akauya panapa handizivi zvaangavingawo kuna Changamiro. Ndobva amiswa naChangamiro kuti mirai ndinawo nyaya yekundinetsa. Tonderai Shamu hamiswa panapa. Baba takadaidza asi nini musi wacho hana kuzokwanisa kuuya. Kwakauya baba nababa mukuru namuchema nemukadzi wake sekutaurwa kuti ndo wanga varipo. Wakachinzi tionerewo nyaya iyi kuti yandinetsa yakamira sei. Tonderai Shamu akati tete avo vanozvara asi chingori pavari basi vane mudzimu wemusha unoda kubuda pavari asi ndongona wagadzirira. Asi zvinhu tu zvakasiyana. Mudzimu wemusha utasi kuita mbereko asi mukomana uyu ndiye akaremba-remba. Ndinogona kumubusta ndomushandira ndomubatsira vachitaura. Saka zvataurwa izvo papanzoka uchinditaurira handinyari kuzvitaura nokuti zvakataurwa nokuti ndozvinhu ndiri kushungurudzwa nazvo zvokuti mwana wangu aite mbereko asi handifuni kuti inini ndinenge zvarisawo mwana wangu. Saka zvadaro baba vakadzoka kumba wobva wandudza kuti ndo zvabuda munyaya. Pana chiremba anga aripo Tonderai Shamu ati zvakati nhamba dzake idzi. Saka takabva tatowirirana nababa ndikati kana pakatodai pekuti mukwasha wangu anogona kubatsirwa nemwana wangu achibatsirwa vari pamwepo. If they are willing to be helped, inini I am there. Ngatitengese mombe. Saka tiri mushishe kuti toda kuti titengese mombe iya kuti kana tadaidza Tonderai Shamu uya atibatsire ngokuti mari yakachaja yanga iri shoma shoma yanga less than $300. Tikatengesawo mombe iyi inotipawo mari inosvikawo pa$300. Tomudaidzawo uyo wotibatsirirawo vanawo. But ndakabva ndaona futi padi watosvika kumba namukosanjera. Mukosanjera abatawo basa rake kumba akaita zvaakaita. Mwana wangu akapiwa zvishando zvake achiteketerawo achiti ndoda kuti munhu arundiita kuti nditambudzike ndishambereko afe. Ndakamubata bendekete rake sezviri ndikati paidaiwe chimbomira zvauri kutaura vanhu vese varimo kudai. Ko zvauri kudaro iwewe munhu akabva afa asina kukombonora unoita sei zvazi ngafe. Ndakaiwa zviri pasi pemwoyo wako ngafe. Kana ndirini handina kodzero yekuti ndirarame ndichikutambudza. Vakakontinya achiita vanga uri musi wa1 January. Ndoba but pane pamazivira recommendation yatakapamana kuti endai kumadhoktas endai kuna chiremba munotesta tipei result makaenda inini ndaona kuti zvinonetsa ndirauire chinetsa nhasi shingirirai muchema ndakatsvaga wangu mwana izvozvi ndinaye unoti neumwe mukadzi
zvakandibatsira kuti zive kuti ndinodini ndinozvara ndinotofara kuti vazive kuti kana vari kufunga kuti dambudziko riri kwandiri uye futi ndaida kuti makaenda here patakauya kudare takatsanangura kuti isusu kumadhokita takanga taneta navo ndofuka kana mukatira patakauya kudare paipa atina kuzunguka kuti madhokita kwekwana dhokita takanga taita zvese mukanzi tikanzi kudini dhokita ndokutana kubva rakasara ringori kumukadzi mukadzi ndeunogamimba handina kudza kuva dhokita asi patakagumira nadhokita isusu dhokita wakasvika kuti ndazvikoniwa ngokuti wakangozama kuti tombosunga kusunga kuti mukadzi azvitakura asvika pa3 months tosunga zvese zvikaramba akarwara kusvika wakabvisa handina kuonekwa nadhokita ndine dambudziko iri dai dhokita akatoisa ziko ndingatadza kuzvigarisira kuzura nhasi hayo haimo nyaya iyo yokuti nyaya yekudare ndekupuma nhasi ndakapuma uroi wandisina akapuma india watiwa ruma uyu aibatsirana neuyu uyu aitaurawo zvake aitaurawo zvake okay asi pane pa interest pandikuda pamakaenda ungangafaira ungangafaira dzakamboti pan'anga yekutanga ndanga yandidziverenge dziri 5 pan'anga yekutanga ndokuzotaura nemazita manje zvingarambika pan'anga yekutanga murume iyeye haana ichaakataura kana kuti vakati hanzi handina tsamba ndokudhairektai kune imweni n'anga h2 tichipinda tagara pasi akabva ati izvoni imi nyaya yenyu idiki diki yakadai maurire nevabereki ava hawana kana chipomerwa munozovaripira nei ndinogona kushanda iwewe murume nemukadzi wako without vabereki pasina vabereki wako saka ndobva ataura zvaida kushandiswa zvacho ndobva ndaizobvunza uyu kuti une mari here isusu hatina mari kuti titenge zvodiwa zvacho mwana mubatsirwe ndobva ati handina mari shandisai mari yenyu mudare mung'anga imomo ndadaa zvakanaka uyu bva ati nhasi hatisi kubatsirwapo nhasi tiri pakufamba chete toda kufamba tibate chokwadi waine bhirife kuti ndiri muroi ndiri kuraya mwana kuti asabereka bataenda ipapa bva tabuda uye pechipira apa wakabva atiti ndinogona iye ndiakabva abvunza kuti pane here pamwe patingakwanisa kuenda ndobva tanzi zvakanaka unogona kuenda pamberi bvatadairefwa mafambira ndobva taenda uye akatasvika ipapa akati mabheki tikatiwamutari zvanzi mauya panapa ininiwo hangu inini wandoda zvekunamatira wane musoro ingorwadza ane murungu izvi nyaya dzakakura ina hatizvigoniba asi uyu une dambudziko rembereko nhungu dzinomboita dzichibva achitaura mwana wangu idambudziko rembereko orit ndobva ati une nyora dzaunadzo pane nyora ida pahazi yainotsanangwa kuti ngei ndobva ati orit pana mbuya wari pazasa apa ndepechitatu pataurwa izvi apa takuda kudirektwa neing'anga ifuti papechifo zvazi pane ambuya wari pazasa ndo vanogona kupara nyora yandaona asi manje kana kuine mhuti handigoni pataenda pazasi paipe tasvika pana mbuya wayo vanga kwasvika apa nzara yange yatotuma ndobva vambuya waya waita zvavanoita zvavo mama mudima vachindoti kwecheri zvinhu zvavaitsanangura vaitsanangura zvekwamuchemo havana mbobvira vabata kana zvinoti ini kana zvinoti matombo kana zvinoti mwanomo wakatozoti samuchemwa baba wato azoti handiyo nyaya itaurira kutirazi mungadai mama ataura ndasepareta ka chiti paimwe mari tigadzesondi tichione kuinuri ndobva wakohwa mari ini ndinga ndinere chatondeba ndinere ndakazovapa mari yeka ndibaba wakazobvisa mari ndobva wako ndobva watanga utsanangura waitsanangura zvepamuchemo havana mbotsanangura zvepamatongo kana zvinoti inini ndobva mbuya wayati nyora yemazi munayo yacho inoda kuti ndizoipare mangwana kusina mhuti kuchimani kunoita mhuti mani saka munombomira kunze kwaedza saka tapiwa edu pekurara patakara kunze pakwaedza kwaedza wadaro patirumirira isusu taudawo chidhiladhila kuti kunze kuna kwaedza zuva rikabuda zvataura mbuya mwana uchipapa shingu yakabva uya zvazi mamukaere ndasomuka kare kare nditoteerera kuti mamukaere toda kuti tichionekweni tidzoke paya panei patakabva pekutanga pane gomba rakasara ipapa
Ndati gomba rakasara ipapako racho rondo pane gomba rakasara kuupira zuro. Irauriziva vadi kuitawo. Zvazvisari zvekuchambowirirana bhatai. Paipai pana mbuya waye patatooneka. Papataoneka patatobuda hapana chakashandwapo. Pataenda pane uya wekutanga waizoone gomba rakasarapo ndo patakadzoka futi. Ndiye akazoti pana handisina nguva ichiendai pamusoro. Ndo pataenda pamusoro pacho pataitaura ndo pakazosvikwa pachitaurwa futi zvekwamuchemwa yeno. Baba wake ndiye akabva hanzi tapinda mumba muyamwe takagara takati sezani wemwana wangwa samatongo uyu panamba 3 mwana wangu panamba 4 ine panamba 5. N'anga yakaita zvainoita ichigadzirisa zvinhu zvayo zvainoshandisa. Akatsanangura akati mukaona tsvimbo dzangu mukaona painosvika ichimira kudai ndo pane dambudziko. Mukaona painosvika ichigara pasi kudai ndo pane guru racho iri rinenge riri maizvi. Ndo joinisa netsvimbo dzake imwe yacho ngekene mufananidzo wenyoka here ndo yapfekedzerwa kudai. Ndo bvaibata sazvizvi pamusoro. Tsvimbo vakabva atanga achibva nekwakuina sebaba wake uyu. Vayangodai bvayagara pasi. Vaisumudza futi vayatangira kwandiri vayapfuura. Ndo bvayasvika pane mwana wangu vayamira vayapfuura. Ndo bvayasvika pana muchemwa vayada kumira vayapfuura. Yakamira bichana vayapfuura. Vayasvika pana baba vayapfuura. Vayasvika pana baba wake vayagara pasi. Ndo vati ndichada kutaura nerurimi rwedimikiro. Vanzi rwemadimikiro kana kuti chisana. Ko kana munhu achigara aine bvudzi rechembere yakafa kumusana zvinorewei. Takaramba takanyarara takatanga kungotarisana. Iye usezani wemwana wangu vati zvinoreva kuti munhu wowo wakaromba munhu wowo muroi. N'anga yakambotenderera ndobva yazoti zvino baba magona mazvidairira vei panapa mauya ndimi mune bvudzi rachona iroro. Zvino munosoenda kwamunoenda risingabva nhasi riri kusara pano chiuyai apa ndobva wasingabva uya zvanzi chikumurai hembe yekumusoro ndobva wakumura hembe yekumusoro. Pana tomboti vanga vadii kurega zvavo kubvisa hembe wete yekupidza kudai. Zvanzi munozoti pamwe zvanga zviri mumaoko. Ndobva wabvisa hembe yawabhoisa nandochitonya rangu kuti ndingatarisa watarisa mwiri wawo here ngoti wanga wachida kuti tione tese. Ngati hapachina chekunyara wabva wabvisa hembe yawabhoisa. Ndobva wati kubanga ndobva wapara warimanikidzawo nepanga bvarisa. Kabudzika kuti yanga iri mhepo yanga iri kunze iri bhara kumbobuda kumburumbuka bharitsika bharamira. Saka zvaitwa izvozvizvi uyu nababa wake vakabva vatanga kupopotera n'anga iyi. Akati izvozvo saka ndo zvinoita kuti here auya abare mwana. Ndo zvinoita here kuti abare mwana avakapopota. N'anga yakati ine ndabvunga chinoshanda chiri pandiri achidi kubvunga asi ndakugadzira inonzi back to 7. Munhu warohwa nechake zveshe back to 7 ndavakaigadzira ndobva aipidicha kudaro vakati noti ndina ndiri kukona zvanzi tarisai muone kuti zvamuri kuona ndizvera. Ndova ndatasanga ndizvo zvasitambidzane ndova ndatamudza kachikoko patavadzosera zvasaka ndakubaya. N'anga yayo yakabaya zvataiona kuti zveshuwa something is being happening apa ipapa nokuti waitopangidzwa kuti is a busy man right now when doing these things. Aitopangidzwa kuti ari kutobaya dikiita kudai ndobva abaya abva azopedza akatama minutes abva apedza bari dikita rachuru zvazi ndapedza chiendai chitorai nhamba dzangu ndobva wese hamina ndana akasevheri nhamba dzacho inibva ndatora nhamba dzii ndikati daidzirai nhamba inibva ndaseva hamina toamwe akasevheri nhamba dziyabva ndaisa mufoni bva ndagara munadzo kana nhasi ndinadzo tabva tadzoka. Ndo zvinhu zvakabuda mun'anga dziyangani tochizoya pana mukotsanjera takambiwa ngedare rimwe pamanyarirapo taenda pamanyarari kotsanjera vatanga matara yake akatsanangura kuti paita dambudziko rembereko achitaura pane zvikwambo achitaura pane apa aimbotaura ari kungofamba. Tazopinda mudare ndipo akazogara pasi akuchinyatsa kuchiti sekuru marangwanda wake uya achibvunza ndobva achitaura kuti kotsanjera yabva achitaura kuti paita kuti mwana akabva ati pana Steve ndoda kuti muone kuti ndapinda mumusha menyu vanhu kwamatombo. Pana Steve akapenga, pana Maria akaurayiwa, pana mbuya vanzi yoyo ndimai wako iyoyo wakaurayiwa mumusha umu anyeperwa kunzi muroi sezvamuri kuita mai ako.
ndobva wamuuraya. Saka mai vambuya ivavo waripo wakagara vari kubudikira pane mwana. Chechi4 zvazi mune mweya wambobobo mushoko katava zvinhu 4. So achinzi wabva wachitsanangura kuti dambudziko rembereko hanzi pane mhepo irimo mumushamo zvoticherwa nababa wenyu kureva apa wakatozvarwawo irimo wakatokura wakasiyawo zvakadaro haisi yemunhu hapana unayo inongoti payasvika inongogara panenge wagona kuisunumidza yoenda. Saka ndobva wataura zvishandiso zvacho zvaidiwa zvishandiso zvaidiwa kuti mwana ashandwe nazvo zvakataurwa. Ndobva tati alright zvabviswa. Ndobva wachizoti mapumha mai avo havana kana chinhu, mai avo havana kana chawambori nacho. Mapumha kubva kwajereka kwamuri kutaura kwamukanhana kwamapumha uko mava mapumha maiwa mune matanga emombe makani. Toda kuti kana tapedza kushanda mwani tozobatana tozoenda kunochenura mai avo totikumbira ruregerero ndimukotsairera tatina sekretari wedu anga abva kudare rino achindonyorawo kana paine vendurusirira vanonge wanga wati mangozadzisa but ndikutaura saka imimi nyaya yekuti ava akakuma yekuroyo ndiani vari tu vaifamba vaise nemwana vari turowo. Saka mamuri nekukuma ikwavaita mamuri dei ngavandichenuri ngekuti nyika paindaneti ndakaverengwa world wide panewspaper paredio community muno mamambomutasa mudistrict yeminesi kuzi ndiri muroyi vandiri kutochemawo kuti dai mwana wangu aitawo mwana wake what is it but vakabatsirana vakachungurudza zvisingaiti muri kudei irini ndobva ndati paina net mode pacommunity court yavanesa kwashe uko mombe muno dare ramambo mutasa mombe panewspaper mombe kutongondishungurudza kwacho ndichimbostroka ndichidini mombe ndoda faini zvakanaka mama mandikwa mukana wekutaura uroyi urikutaura kunzi uroyi zita julius matongo uroyi urikutaura kunzi uroyi handisi kupaziwa pandakataura nawo mukati menyaya yemwana here imwe nyaya isiri iyi here kana muri mukati menyaya yemwana kwamukutaura ndakataura pamberi pedare makauzwa here uroyi ichitaura wakutongesa handisi kutongesa hangu ndida kudzokera wakamuti here muroyi handina makati handina kuwata kuroyi makati chiri kuti ndaitoda kukumbira maona achisimudza maoko ndaachida kukumbira kuti titsanangure zvishoma zvataita patakasiyira nyaya yedu pandakanga ndichitotarisira kuti kudaidzwa kwataakuita namai kudare kuti tipedzise patakasiyira. Saka ndopana ndinoda kutokumbira dare kuti tititsanangure zvishoma kana richindibvumira anyonyaya inoda kuti itange kutongo patichi inoda kuti iwange kutongo yakamangazwa kuti handiti vari kuti takavapfuma kuti pajeke ndopanda kujekesa ende kuti tichida kuti titogabatsirwa ndozvenda kutsanangurira dare vanyaya ichitanga I remember ndichitaura pasipika kuti haunongedzei amuindia kuchiti handikazii kunongedza ndichikutaurira kuti zvokuita izvi kuti unoti musikana uyo akachema pasipika achinongedza mai vake ndichitaura pasatodobisa kana makanganwa musikana usaiti zvokuita mai muchabuda ndikazokubvunza munhu kuti iwe pakaita zvinoitika mumwana uyu iwewe unozoenda kumagara
uchazoita kunani irubvunza iwewe tiripamoitondere zvaitauri rwini ndaizvitaura izvi sezvo ndaizvitaura because of your attitude towards ambuya titi musaite zvomuita ambuya munhu woutaura kuti urubira pambira kuti muroidze mwana munhu wotaura naye mumaguvhezi mwana asikati muzukuru ndiyai ndikatopa example kuti inini nditoshatika kuti mwana wangu anokura ndakuda wamuzuku nditoda mwana wakaseka kuti mavaura kuti ndokudai asingona chiti mbuya wotibuya haasamuzuku atikanganuba kuti isusu vakaisa nyaya ike ini kufunga nanuza ndandofunga kuti nyaya yakadii yakasopera yakatopera patikana ichiramba yakadaiso izvo ndaina kuti panapa wanajirika wacho pauya mama sekuru ndofunga wakunditana asi palast time patisina kuinga suggestion ndekuti I want kunyaya ipere pachiondepo hakuna chivanhu chakaneka ndimwe wekutanga sure ndinokunyaya ipere inini ndinodadakawo gaizika muupenyu handisi kune vanhu vakambozvarwa vachinzi iye haazvake ine percentage inona percentage inekuti ine percentage inotopinda ukatoenda kateiswa itonozi uyu machanzizi ake ekuti aone chii mwana i20% or i30% kana kuti chii ende chimwe chacho chinenge chitokonzera ndokutaura kuti chinoti mwana uda nhungu dzibve dzisabate inyaya yakati ida kugadzirwa nyaya yakati its not always nyaya yekuroiwa but ini ndoti guys apa nyaya yenyika iyi yakuda kuti all parties handisi kwamatongo kwamuchemwa kwajereka andika vanhu vese vari kunziva nechekuita nechii nenyaya yes yanguva yekuti vanhu vese ava ngauye panapa waise musoro pamwe chete ava tiite way forward that girl is suffered enough because haachazivi right now nyange ukamuchaya mbama iwe utaipi kuti unokuchaya mbama ukamuchaya mbama anongoenda kupi kwaanotaura kuti ndachaiwa mbama plus uyabva buda outside marriage aenda kutsvaka mwana and your wife gets pregnant now omboitawo zvawakaita iwe unonzwa sei ukamona ane aenda kotsvaka because wasachaka waenda iyo wakaita one practical example ndikakachida ndikurambidza haunakukwana sanye iwewe tiri kuti pamusoro idai izwaichatirambaka pambo chinhu chinonzi equality handisi kauti gender equality handisi ndozvatikuramba zvokutouzvipamudzinwewo yekuti inirega ndoteste were you in agreement nemukadzi wako wakakuda kunzi saka kuda dambudziko chimbotsvaga kusaita tione kuti ane problem ndiani yes makakuita saka mukadzi wako nhasi unoakwaya akati apamba imi muzomaita chirega kuti nini ndichituvawo kuti kana ndirimurega ndindouna joni hapana kuramba tatuira toenda kuna joni asipambangaba asi ndoda kuzive baba wacho munhu wandiri kutageta ndijoni chimurume chijaidi chine ficho ndicho nditageta ndicho ndikuroserwa ndicho ndonoti ishuwa here kuti kana akabara iwewo wabara kwako iye wabara kwako saka unaenda kuziana uyaunatanga iwe iye wabara iwe wabarawo saka unaenda kuziana pane usinobara ipa kwapane paine usinobara ndozvakuta rumodabaanemidzero kutazandoita ndikubaza ndikuti pane usinobara mwana wacho waarutaura vakaendere kudini makaendere kudini kunochekwa kuti mwana wacho mwana kana aberekwa mishayiro yakasiyana
chese tine zvatinoziva kuti mwana wedu asi mwana wedu. Saka handiwezi mari yangu kana chindine chokwadi. Is scientific proof. This is scientific proof. Yes, you should say I can't have a because most gomba rina mwana. Even knowing very well mwana ndiwa baba Julu, and knows baba Julu ana mwana. Don't you sure? Those who do it new to them, concept you to. You would need that was go and you want to use that as evidence in the court with Dakabara. But court will prove this one prove and up GNHS and give us the result. To what has already you don't like word of mouth. He is a I shan't do something. You will drop down believe everybody. That in the right, that's what we say. What the about? And if you do that, then prove this point is the show man one. And to what does the organization of Scala? Don't be a standard about Comaton. And to end up in Scana, to the Scana, Uruti, and Muscana got again, you should give you one. Mabu jeje. Musikana anotobata musikana anozaleta akatoita anobara asi chivakaka chiripo ichi pane two things chimwe chiripo chekutanga ndechekuti chinokonzeresa miscarriage zvinhu zvakadii zvakawanda. Miscarriage inokonzerwa one kana wakamboita attempt kana kuti kana wakaita abortion inokwanisa kuita a long lasting effect mubody kana kuti kana wakamboshandisa matablets kana mainjections asingaenderani nechi pano mukazwe kuti wakazwa kuti aiswa chijadheo handisi imwe chinoziya loop ndizvo kana dhepo handisika obva kutozwa kuti paangobaiwa 2 hours after baiwa wabva aenda kumwedzi. Why? Body yake haisi kukwirira nechii. Saka izvo zvizvo panokwanisa kapaine chinhu zvakasangana nacho kana charuramba achishandisa anoona chinokonzeresa chii asuzwa ndo chinokonzeresa chii this thing. And then pamwe pacho kwakuuya nyaya yekuti pahurume chaipo chaipo pane umwe urume wakatetepa zvekuti unozi uri wiki. Saka kana uri wiki pafertilization bayabo inotora longer than wakabawa June. Ini because of chi mwiri wako zvimumwiri wako nemagadzirisirwa anoita chi zvinhu zvako. Pane umwe munhu anorana nemukadzi ka16 kuti azobate nhumbu neumwe anorana hafu nemukadzi kuti abate nhumbu yakobata zimadzibvi pane vamwe kuti kana atoisa nhumbu watoisa nhumbu nyango kana kuimira mapirisi kana kumira sefe kana tangata kuti ibve haibvi. Inokwanisa kupurisa turopa asi inobara kasi. Unaona? Neimwe yekuti munhu akamwa kokora chaimwe yatobva. Unaona? Kusiyana kwechi kwenhumbu. Andisi maererano nechi nemunhu wacho aisa nhumbu neyatambira nhumbu. Zvinhu zvakadini? Zvakasiyana. Saka ndozoti madhokota anokubatsira kuti ababo muri murumei
muri kuburitsa asi zvamuri kuburitsa nesimba ratotarisira riri kuita foshot. Ukazwa wakuru vachiti iwewe kana mukadzi ane nhumbu handiti uzi mwana unoda kusimbiswa. Mwana unosimbiswa nei? Haasimbiswi nemvura apa, unosimbiswa neubaba wakakora. Kusvikira kwazozvo pamwe mazuva apadhuze munhu akutanga domwa mishonga ichi yenzira chimirai bambo chimirai. Asi unotozi mutemo ita sei? Simbisa munhu. Bozi vanozva kuti ukaita kahwanika hazvinyase kusimbisa. Chiwanhu chakudii chatotaura nazvo hachina chii. Madhokota anotaura kuti zvakwana kana kuti chimboita ai chiwanhu chatobhirivhesi kuti izvozvo zvinodii zvinodiwa. Ende kana munhu atoita nhumbu ane chikafu chanotozi ichi sosayeka ichidya ichi uda kugadzira mabhonzo emunhu uda kuti sei calcium ngaiwani. Uda kugadzira munhu udai udazoda pauchapara ucharuza ropa rakawanda nechi imwa iron yakawanda. Handiti idya zvine iron zvakadii zvakawanda. Ichi iadvise yana chirembo kuti chikafu ichakuda. Asi kuchiwanda isusu futika titori nacho chiisusu. Tsenga chidzere. Tsenga chidzere. Muchidzere mune calcium, mune chii zviri muchidzere. Mune iron. Kusimbisa chii? Kuti mwana mabhonzo nechii zvisimbe. Pamwe chinhu chidiki chamusiri kuita ndochiri kukonzeresa iwe munonongedzana. And plus belief. Do you know what general belief yekuti inini handibati mwana ndikamboita mwana unotoona kuti munhu wakutosvika mu 2 months or 3 months nhumbu yakutoba. Why? Your stress now is now chinhu chamubrain. Handiti chokutoona panguva chakutoda counseling. Chakutoda counseling kuti munhu atodii abelieve kuti ndinokwanisa kuita nhumbu. Saka ngatisadii ngatisamhanyi. kuti ngavamboenda kuna gaini specialist anoita nezvenhumbu mabonde gynecologist maikanyenzi kana kuti mati maikanyenzi pamwe mamujairira andika you can change. Munoita kwarari kunomwa magaini wonkuonawo kuti zviri different. Usanuti pamwe pachoka unochinja unotombochinja for new things. Kana kuti wakubvunza kuti again tatombotika chimbotipeakana chimbotiripeiwo kuti umwambudii timbono andika zvinobatsira zvisizvo. Isu chatoda toda chii? Toda kuti hondo iperi one tikuda mwana musikatukani mwana weitwa zvakanaka. Iwe watomborana nemukadziri uyaziva kuti mukadzi unorana naye asimborana ngezvo. lazima yako ulipiwe. Ndio yangu washeka. Kuba Washeka. ngomo Ndani kwa. wewe hapa ngomo Zvinhu zvomuita zvekuti munongedzana nambuya mai vako unofana kunge arapo ari wokandidhete kunongedza kwako pamwari asikadi wakora iudufii dai mukadzi wako ari kuti iwewe uchazondibatisa bhozi mai vako hadi kundibarira. chimwe chinhu chandisuda kuzoti pamuti chimwe chinhu chandisuda why munyanya kubhirika kuti pamugori kwamatongo musingabhiri kuti kwenyu kwacho unobatwa wanene Kule batwinzi. batwinzi mangani Akaona. family wakambobvunza here mukoma samatwinzi mukoma murumi Ndiye mukomana mbamawo mukubarwa nebaba. izvakandizwa muchemo muchemo kana uda kubatsirwa enda palevhuru ukaita attitude muchemo haubatsiri ukona zviita zvisizi totora time yakareba toesa kuona kuti problem yaya nenguva how can we assist you and how todii kuti
iwe ugare zvakanaka, mukadzi agare zvakanaka, vana mbuya vagare, paite peace apa. Ndakupa example izi. Wakambozviona here kuti kurara nemukadzi wobva waisa kuona, wobva waita feeling yekuti munhu unoita hangu zvokuita, asi munhu haasi tomboda kana kuti haatori pano. Zviri kwandise ende kakaona kachizvezvo, it puts you off newe wacho. ndinombobvunza hangu panyaya yechiwanhu kuti zvinonzi munhu akarowa mai akatuka mai unotiza botso. Ngatimbotore situation yemusikana wemurume wake wachiita zvawanga wachiitira mubereki, zvinoita here kuti wabva kuita zvinhu izvi zvezvo moenda morara kumba mobleswa nemwana tiri kuchiwanhu? Ndada kuti ndodzoke kuchiwanhu kuti tibatsirane kuti isisimaenda kumba pamafukidzana nemusoro nemusoro mwamaita bonde, munobva kumati bonde rakakomborirwa here. tiri kudzoka kuchiwanhu chaicho pachiwanhu chako ndokungapana ndinoona unga pasina peace yekuti mwana uyu asi kukomuniketa namai nemurume wake. Kana wasina kugadzira peace uko tinogona kupedza Because you can't tell me kuti maika kupedza kutaura nemwana neproblem 24. akaita ndombi atoda kuya kusungirwa kuna mai saka kuchiwanhu handisikuona paine chinhu ndatoda mai vacho kuti vakatosunga vanombosununguka. Handimbosununguki changamiri ndokurwadziwa. ndochokwadi Ndakatambudzika zvamakaona mudare. saka tinodzoka here kuti mablessings anodi anouya. Ndosaka muona maiyo chimbomirai tiriita ndosaka ndakambona. It's wise for this court. Kuti tidarikewo tidaidzawo najereka, tidaidzawo namatongo, tidaidzawo namuchemo, tidaidze vanhu vese toisa musoro pamwe chete, then we try new things tiende mberi. Because already kana mbairi atedzvana naamwe naamwe nemukwasha nemwana kwatinoenda kwavambu pane zvinobata vatuveze panobatuka mwana mona nditoto kuti isusu tiri kuti mai ngaatsunure moyo, mwanawo wotsunura chii. Ende kuti mai wari ini ndekuti why mwana asunga moyo kusungira mai wake mumwe vakadai without any proof chaiyo kuti mai vangu ndiyotadza kuta mwana. Why mwana asvika pekutora stanzi yainayo. vanhu vanoita maprofiti nen'anga vanofunga kuti zvinhu zvese zvine anokonzeresa zvisiri natural. Wakawirirana vari baba namaina vane kuwashata. Because mwana chimwe chichada kutona futi mberi chakuitika uyu watoenda kuwedzera stress more kumwana wenyu zvakanyanyisa. Why? Because obviously mumba umukomo chituko chimwe chahamo chacho kuti ini ndiri boy noona uyu ndane mwana. Akatomboudza munin'ina wake kuti muchemwa akati ndaane mwana, munin'ina mwana wangu musikana iye mwanakadzi wake akaudza munin'ina wake kuti muchemwa akati inini ndaita mwana kunzoko, saka iye mwana wangu achiti saka ndinomuchemwa zvaane mwana kunzoko, saka zvino ndichaita sei? Saka ndakutotambudzika apa zvakadaro chimwe mumba chekutoti inini ndiri bho ndiwo torei dambudzika minavo. And the next thing muzwa, mark my words, the next thing if you are not careful mwanaenda kucommita suicide. nondodini baba wacho rapo that mark my words, if you are not careful mwana uyu arikucommita chii. And why ndiri kuti anocommita suicide, musi uyo arikutaurwa namuchemwa kuti ashamwari ndinofanira pazvakwana ndauda kuunza mukadzi anobara pano iwe chita sei chidzoka kumba kwenyu
nemamirire akaita zvinhu mwana kwekuenda haana kunze kwekuenda kudenga. Munoza kutaura munoona picha ndezokutaura ndosaka kuti mbuya nababa for now let's forget about it. Ngatisande chinhu chipaii baba mukuru when I'm moving, let's start this thing afresh. That's Muskana. Muskana is hell. She's in hell. I'm in jail. Is right now. Where is she? I'm going. I'm back. Yeah, I'm telling you. Let's release this case. Pane imwe futi chumba ndazwa uyu ane orange anonzi muchero anonzi matombo relationship yacho yakamira sepoti ari uku ende ari kuda mupambo. I think panoda kuitwa kuti investigation pana baba avo vaone kunzi motive yake inoti arambe ari kuri mukwasha achiopozana newekumurwa kuti wabatsirane imbori kupi iri kubva kuti motive yake ikuti ange ari and why Mukwasha will trust the way? I don't trust the way. You are part of the problem. Dzekuti kuende mukwasha kuzana namukoma wako chi instead of you kuenda kuna mukoma wako na mai guru moto na mai guru ngatileke inini kutofunga kwandanja enda ndini zvadaita ndaitoti it's high time mukoma na mai guru dadi ndauya mukoma na mai guru mukwambo nyaya dzake chaidzo pamwana wenyu ndeyakati ndiye unoswera ndikuti ndiye anoswera naye achikotowandirana uyu ndiyaruka nemugwambo parumboswera nemugwambo warumbotaurei mukwambo arikutuka mukoma wako mukwambo arikutuka mbuya mukwambo arikonyika aritoshatuso ndiye akanyikira mukadzi uyo wane mwana pamwe akanyingiwa ndiye nekuti utaurei patinombozvifunga iro tino mwana musikana. Think about that. Ini ndikatokona uchiita mwana wemusikana inini ndinozwa kutambudzika chete ndinoenda kutoona mwana wangu ndoenda kutoona mwana wangu pane zvokuita izvo ndinawo vasikana 4 then ndikaona mwana musikana ari kutomboita izvo ari kuitwa chetika ndobva kuti ngari wangu achapinda mudzidzisi icho chaitwa zvadai saka make sure takadzidza that we have put to end that abuse. Azviiti babambo asi kachiri pamwe simba ndacho ite zvaro ndisada kupangana tichiri kuno because chimwe chacho chanozvira uya umwe matongo efoya wemabhengururi umwe matongo so wemabhenguro nefoya umwe ulipi iwe iye angaine nyaya dzake dzekuenda kuti kuwa futi achiombera unoboya umwe watufutuya wemafuti ulipi ndinomuda munhu iye pano because chiri kuitika chachero mamatongo musha mumatongo chaizvo muri kumboenda naye pachezvo ndokutaura saka nyaya iripo chaichaiyo mukwambo aenda kopiswa mukati mweinternal pamusoro changamira zvinoda musi wa31 December 2024 ndopataina muposachera kuba kwavo wakanzi wana matongo nganai mese semhodzi dzese kana mazongana mese toita dare renyu ane zvavana baba
Parika mndara ikademo vanogara mukasumu kuduze ngorodo. Zvakataurika. Saka noti makazoungana ere kana kuti hamusungana ne? Ndo zvavandachireka kuti mese ndokudai ndovakunda uyu mese. Ndakatoungana kwamanyarara uko zvikatoitwa. Vati murume nyaya Urutamana mukwambo. achatipa anza yekuti mwana asita mwana Leo unoziya Because mukaona zvarukweza kupesa. Tuweza kupesa kuti nyaya yacho seisi kumira mamiliyoni kunongoita. Haisi normal. It's not haisi normal pachine. Haisi normal. Tine umwe matongo eyanuta redebhuyo. Angani nyaya dzangamunisana kuti aenda kumba kwemunhu akukwira muchikuwa mutombepa achiombera kuchikuwa chekwa matongo. Akavhungu akazikazomuti uri kumboita zekuyo kubva ipamazi yanyaya yakabva yapera asangana kuombera kuchikuwa chekwa mashita achitokwira foya totoda kubika dori unobika dori rei iwewe pamuchapazimbabwe anditi saka ndozvandotaura kuti mukwambo unaonera mukwambo unenge ari padhuze unaonera mukwambo because unokwanisa kupindwa muhondo dziri dzako kana kuti unokwanisa kushandiswa muchinhu chisinei newe wana matongo wadiwa wambowasiya wana matongo wapedzi nyama dzani nyaya dzavo dzana matongo because problem yako iwewe yaenda kuiswa paagenda yezvishupo zvepamatongo of which is wrong. Zvamukira kunetsa mbuya munokwanisa kuzvishamisika makutaurirwa kuti zvese zvomuri kuita izvi dambudziko chairo chairo riri mumusha mamatongo gadzirisai dambudziko renyu wakagadzira here saka sei kwamboasi kubiri kuti zvakataurwa pakati mbuya makataurwa kuti problem ndeye kwamatongo kuda kugadzirwa chakachakati why problem yesu kugadzirwa kwamatongo sei wana matongo problem makataurwa kuti kune problem why musobigadzirisa problem makataurwa gadzirisai makundanganangana nemukunda chereka asi mukunda matongo kwamatongo hakuna yanasikana hakuna here kwamatongo hakuna here wanasikana vamumisa ndiyaronengeza mupavoti aiwa munoona nyaya ikai makuikuidza kuikudza kuenda kofura zvainofanira kunge ita ichiita makuudza wana jereka wana mutuka wanani wana mukahanana vanhu vakuya mukati menyaya iyi wawandisa mutozatua wawandisa vanhu ava nyaya inozokuremerai kumberi ikabuda zvisizvo alright ndingoimagina it's just my stupid imagination wamuka musikana wawani mwana then zvokuti haana kusungirwa ake ichoise yake haana kuenda kusungirwa asi waane mwana tichaita sei nemazwi wamuka mwari waona kuti ngandipindiri ndikurakidzei simba rake ramwari ndirakidze simba rake wobva muka musikana wani chii wane mwana muchati mwana wabvepi auya kutarisa maoko zvanoita kuti rudodo wakadaisa ndikuti wabuda mwana wazvarwa mwana ende mushuwa mwana ndewani ngewake handiti moha machifunga kuti chamakaita chii chazokonzera kuti mwana adii achibara hapana saka muchaita sei nambuya uyawo nasekuru uyawo wamaa muchiti inini ndiye ari kukonzeresa
because kuuya kwemwana kuchanakidza muzwa babu asi kuchasuwisa muzwa babu ndati kuchadii kuchanakidza asi kuchadii futi because mwana apo munhu wese achada kuziva kuti mwana azobvepi akambona ndokuti kana tiri vanhu vatemaka pamwe pacho ka ngatibhiyevhe sechii vanotema kana tiri vamanyika tinoziva pekutangira toziva kuti pekudii pekubheri inini kuchimanyika tinoti mukwasha anorespekta ambuya wake ambuya anorespekta mukwasha muruva anorespekta tezvara wake tezvara anorespekta chii baba mukuru nebaba mukuru baba munini ndochii ndochimanyika icho because ziva vandoita inini mukwasha kuna ambuya mwana wake anozi mwana wangu but ukaona mukwasha wakufukidzana namai wemunhu wakufukidzana nagumbezi nemusoro every night wonongedza kuti ndiri kuraka zvangu chimunhu icho ndikurara chimazuva rese asi iwewe ndorikanganisira asi chinhu chonotambirwa nacho magumbezi ndiye munhu iyeyo dai ndiye munhu iyeyo unodai kutambirwa nei let's behave like people. Mukuru wakati nedzisinga mazinga dzifusirirwe. Because you see, you just want to know. Because our thought in Jeti did not tell you what it was. And Munwe are suspicious now. Relationship behavior. Can you explain to us so that is you? Yes. Well, I told you that when I come, we are not blaming you. It's a free. Because this is right now. Takutsvaga zvese zvese kuti tione solution tione answer kune chii kune problem. Yes. Zvakaona kuti ava ndowaidzosa kepiri wangu kutaura ndakataura kare ndakatosimuka musina kusimudza ndasimudza ndikataura asi ndichibudisa pachena wekuti avawana mbuya ndipo akabva wana mbuya wacho futi ndikaisa pachena wane zvese ndikati ikoko kwese hakuna ngano ndakatoisa hakuna dambudziko ndichimisikidza pachena ini kuti dambudziko uye asati auya mumusha wekuroorwa nemwana asati aberekwa ranga ririmo dambudziko ririmo kudaro kufambirwa kuyanga aripo kumashure kwachona chichivaona Julius akaona Julius ivo pako ndo panobita ndo panotiri tese andikako patipo pachiita mubvunzo manje kuti kana tese tinoziva kuti mai avo wakazoroorwa mamatombo dambudziko iri rembereko ririmo mamatombo it means kuti dambudziko handiye akauya naro kubva kwani kumusha kwake andika then toza chiita kwesiri kuti then why mukwasha aruramba rubhiko aiwa munhu ndiye but dambudziko akaroora mupambudzi dambudziko ririmo muchii ndizvo kaJulius akaroora ririmo right ndikataura pachena kuti wakuru inini ndiri number 6 mukomana pafamily yamudhara right wakuru kwandiri makore acho wanga uri kumashure ndindakatodzifambira ndiri mwana mudiki ndiri mwana wechikoro ichi fambira chii nhauyi andafambira zvese iwo wakapeta maoko waita sei wakagara right ndikasvika pandakasvika newanga waripo wachona mwana akatongobatwa pamaoko newanga waine matambudziko achona pa6 months wanga wasingapfudziwa naofa seri kwacho munhu wacho vaita sei newacho bvafa right iri risati rauya dambudziko
zvino pandaitaura zvese izvezvo kwakuri kuburitsa kwakuri kupumha uyerekana kwakuri kuburitsa pachena kuti uye aone kuti ndosaka tati anoona zvinoita Julius kana chinhu chakuda kuti chipere chinaka chinonakidza solution iri pana Julius wanhu wakubheva but wanhu wese mweya mwari ati solution yangu ipapi because wabva wataura Julius kuti ndiwo dambudziko rakanga ritomboripo ndini ndakarifambira ikapera which means kuti ani solution ndiani zvakanaka ndazvinzwa zvakamira zvakadaro kutaura kuno nhasi uno handini baba wemusha wakuru kwandiri kana wari kundipandukira padere mwana kuti iwe vega ndiwo uri kuti iwowo mwana ngaaite sei ngaarapiswa tanga pana baba wacho ndewakuru waari wese right ini ndiri kwangu ndega kuti mwana ngaarapiswe ndadaro kwangu unoenda ndautopedza mwoka musi wedipeoe sarati ndura wana matongo wese kana paine nenyambo newasikana ngauimba titoite chinhu ichi chiite sei chipere uyu muda kuti mungadzaite free mwana aite free uyu mungadzaite free ndozvatoda because zvimwe zvese zvoita guys ndoda kutoreka kutukwa nemwana wawakazvara kana kunongedzwa nemwana wawakazvara kuswera mai unochineswa n'anga 10 zvinasipa handa guys musazvitore simbo idzi musadaro ndichakamira ini chandafarira chete ndechekuti ini ndatona pictures kuti muzwa ndikubvunza murimebvudzi hombe kuruwa ute ari kupi uyu ari kupi andisi izvi because nekadire kanoita nyaya dzechiwanhuka murume aifanira kugara pana and I'm surprised why he's absent from here. And saka inini ndinayo anoenda kupana kuposa njera iye uyo anodzveva zvaso ndiyanga ari koko anodzvava uripi nasi nhasi anosiyana sina but kumba uko ndiyanga ari koko nasasa pedzi nguva Julius ndakufunga bambo imimi uye bvudzi hombe Julius wana baba wese nana tete vanokwanisa kungwara kuti matinyorera mazita acho esa toti vanhu vese wawefana vazesa tiipedze nyaya let's finish this one because bambo hazitauri chinhu haisuka zvese zvamuita nyaya yaisungona zvese izvi haisuka haitodi asi relationship yamai vabereki nemwana wavo inazine zvayo tati Julius atika iwewe bazi atika zvakavazvakaura izvo zvakukwana zvatukuda uyu mai uyu hatichatomubvunzi enditautarai iyi nyaya iyi inyaya yekwamatongo ndichakamira ndedu yes ndo pandikutaura kuti wana matongo pana vakutochikani mirai kana tapedza munozwa wana matongo wadi wapedza taakuenda kunext yekuti mbuya uyu wakanongedzwa taakudhira nayo ichi separate nyaya then toenda yekupedzisira reconcile madifference amai nechii tibatsire mwana kuti zvinhu zvake zviite sei bambo kana makaita history atika munoziva inonzi splendid isolation kuhistory yekuti ungoti chii wega hauna waunochema naye hauna waunokumbirana naye hauna waunodi ndo situation iri mumwana wedu akangwa saka tikutika vanhu buda imomo musplendid chii isolation dai imomo andika ngationane let's find each other tikanzi katange kuti tuwane
What I'm telling you, there's a doctor. They don't have to the community of all mastery. I think that Baba Munga is doctor. I think you understood my point. Yeah, doctor. I say, look at the girl right now. Pahali is look at it. Because Nasa Kanzi, Pahali is losing. Aiwa, uyu chuti ati handimsii inyechi. Because we have to mese because ya problem wa wana matongo brace ya problem pa mura. Asi tukuti we are solve nyaya amuzu kuja kufanya. That's why we have to know wa watu awarukura kupatana ni uyu ngawa uyu apa toti uyu ata solution this thing chakapointika chikagadziswa. Uyu ya apa tiite chipi chikagadziswa. Otichenda kuti panomwe mwana. And the reason why we have to no ini mwana wangu handimsii is because fault munhu amuri kupa fault na matongo handi yeye munhu ane fault pa fault na matongo tikuiziwa ngatigadzikise fault yedu ndosaka munhu na matongo yeye pati anapa muswa Saturday totangira ipa pa then from there toita gear up tobva ipa kutenda chi topedza nyaya dai raita rimwe date rongo mwedzi lidza street ngatiti 28 bo 28 ngati 28 izvo zvimai zvatoita baba katasvika pakadaya ndepekuti kana takuuyai asingauyi tinouya kokutora kana tasvika pakadayo kana usakauya todii touya kokutora andizvo kati 28 zvakataura mbuya tochitangira papi imi ndorwa taakuti tiipedze nyaya ade mukwambo hatisati taakubuda Discuss TV, inonakidza zvikuru